Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe zvabuda musarudzo ma1 kukoti kwaMagaya tazonzwirira pano nyaya dzacho pabva patopinzwa makandiwa pari kunzoni munhu wacho ari kutaura ari kuuya achiti akabatwa chibharo ari kunzi imemba yekuchechi kwamakandiwa saka ari kunzi ari kushandiswa kuda kuti aparadze chechi yaProfeti Magaya. Ndo nyaya irimo mumadariro, nyaya irimo yatiri kusangana nayo panapa iri kupisa eno. Inini ndiri munhu wekuti ukaona ini ndikatokutipira feya kuti zvakati ndozvikuitika ndo zvinenge zvichiitika. Handigoni kunyotenderera stereka amenoti chii chinenge chichiitika pandiri, but Magaya drags Makandiwa into his rape trial. Ndo nyaya irimo mumacase. I don't want to lie, I don't want kuswera ndichitenderera ndichizoti saka mira tezotaura time because nyaya yacho pari kutonetsa. Walter Magaya is escalated his legal battle by accusing a senior National Prosecuting Authority NPA official of using his rape trial to fight a proxy war on behalf of a rival church leader Emmanuel Makandiwa. In a formal letter addressed to Prosecutor General Lois Matanda Moyo, Magaya's legal team Rubaya and Chatambudza legal practitioners claimed that prosecutor Miss Tendai Shonai is a devout member of Makandiwa's United Family United Church UFIC. The defense argues that Shonai's involvement is motivated by religious rivalry rather than justice. Our client has it on good authority that Miss Tendai Shonai is a member of UFIC, which is considered as a rival to PhD Ministries. The letter reads, "It is our client's view that she is on a mission to persecute him, to destroy his church for the benefit of a competing rival." Mchada zvimwe parikupisa baba. But one thing in that I'm not sure about, let's say kuti maybe uyu anogona ari kupinda kuchechi kwaMagaya or stuff. Is there a proof iri chinyasori serious chacho? Because rape haisi nyaya diki yekutongotaridza kuti baba vakabata chibharo iripo here. Because ukaona kana that proof iyo ikangerega iripo, zvimwe zvese zvekutaura zvekuti ndio kuchechi kwanhinga zvina basa. Zvimwe vanhu vanongotenderera machurches futi at the end of the day. Handisi kuda kutaura nyaya ichitanga ndula usaidira one thing, because in chinoitika ndechekuti kuna vanhu vekuchechi kwaProfeti Magaya vakawanda, vekuchechi kwaProfeti Makandiwa vakawanda futi. Saka ndakada kutaura nyaya ndichitanga ndoda kubata side one, ndoona kuwana rimwe chikwata chinondiita se chinondipandukira. Inini manje mina ndingoya ndakamirira Kulian TV chat patinongotefenura nekuti nekuzivisa vanhu zvine zviripo. Why Magaya wacho achizongoda kungosungisirwa nyaya dzemubhurugwa? Why? Because inini one thing that I know, they can't be smoke without fire. She's not the first one kakuti even kunze ari kufaila nyaya dzerepi dzacho idzozidzi. She's not the first one. Kuti ari kutaura nyaya dzera asi ye munhu wanatanga kunomisidzana naMagaya panyaya iyoyo. Unozati umwe akatozonzi umwe akazoenda kwakati gore rakati umwe akazoenda gore saka munhu anogona kungoti saka uku pamwe ndabatwa chibharo mera ndichenda ndinopinda chechi kwaMakandiwa. Zvinhu tu zvinoitika futi. Handiti ngatimbosendekana naMagaya pasaiti, ngatiende kwaMakandiwa kwacho. Iye Makandiwa wacho zvorambika sei kuti anenge atuma munhu kana achinge atuma munhu anenge ada kumutumira achida kunyatso benefita chipo chechi yaMakandiwa yagara iri hombe pane chechi yaMagaya. Izvo zvozikanwa nemunhu wese ari muZimbabwe izvezve. Vese vari kuZimbabwe vangakwanisa kundopupurira chechi yaMakandiwa ihombe kudarika chechi yaMagaya. I think Makandiwa ndiye atone one of the biggest churches panyaya dzavakomana vemamunana namaprofesi yaMakandiwa chechi yakakurisa iye kukura chako, ende zviri zvechaunga Makandiwa unozadza. Tarisai kana national sports zvakawanda zvindotoitwa muchechi kwaMakandiwa kwekwe. Saka tikazoti anokuzonyatsoita problem yechi, because inini ndikuona kunge Makandiwa ari kuita problem kana iriyo nyaya yacho, kana chiri chokwadi chikunzi uyu munhu ndio kuchechi kwaMakandiwa. Because if you still remember last time pakambobuda futi nyaya netimu rekwamira kwapo pepe chinzi uyu ari kudai iwo azodai 1 million yako uri kuisa iyo, kana iriyo nyaya yacho iyoyo 1 million indoitoisawo yanguwo futi ndakutoisa 2 million wobva uyo no zvangu, kana ndikauya ndakatadza zvako wobva uyo no zvangu, bosi uda kukutestawo futi newo wacho. Kana iwo kuti vamwe havaoni ndofanira kuuyawo ndoona kuti iwo wacho unoonawo here, totsvaga ground neutral tobva tatopedza. Ende akati inini futi musazoswera uchinditsvaga zvakawanda uchizoti kana uchingoda nezvangu usamboswera uchitaura zvakawanda, chingondipinzira kana foni kwauri ikoko
ndobva ndatongotumira kana champupuri kana chii chandotumira ndotokuratidza simba kuti ndiri man of God. Saka kuroti imwe futi fight yangaina makandiwa versus Miracle Paul anova umwe prophet ari kuchitungisa andingozvona. Tobva taenda kuna Hubert Angel. Na Hubert Angel hatisi kuzotaura zvakawanda, but those guys avawirirane kubva madays. It was more lockdown bebe, pakangotopera lockdown chichi dzakatanga kubuda nyaya dzemakuwa makandiwa ari kuzoti chakati chichi Hubert Angel achiti makandiwa ndomuziva as a cunning man what nyaya dzakawanda, but isusu makandiwa asati aprofita, asati atanga kana wani chiprofita wani zvacho. Hubert Angel ndiye akangouyawo nematches pepe, akangobatidza kamatches makandiwa bvatanga tonhonga tsono pepe, bvatonomuratidza zvemaspiritual fathers ake kunana Ghana uko ana prophet anzi Victor Kusi Boateng. So it's something chekuti, but nanasi relationship yayo avachatombofambirana kana mumachechi, yatoimwe rival. Saka chakundinetsawo manje neni manje ndaitarisa nyaya iyoyi handiti handinoda kutaura nyaya ndichitsimbirira futi makandiwa, because kuti kana pane side rine nyaya rinoda kunzwa iso tichisheka chinenge chigubhu so chinochekwa toona kuti munei mukati macho, chii chichazobuda ipapo. Makandiwa wacho havasi vakumuwandirawo futi here kana kuti kumunyebera. Inini wants to take on that, because handidi kuti nditaure nyaya ndichitora side up. Makandiwa wacho havasi kunyebera here, ende magaya wacho futi kana dziri nyaya dzekukoti kwake dzekuti anobuda achiti makandiwa munhu ndiwo kuchechi kwamakandiwa, zvingatadzisa futi kurepa here munhu achienda kuchechi kwamakandiwa, because ini what more kana munhu akabvawo kuchechi kwamagaya aramwa ona kuti arohwa bhurugwa, because munhu akarohwa bhurugwa anogona kungoboyka anototiza, anogona kuti asikagandiende kune machechi asingarohwe bhurugwa, because at the end of the day pamwe zvinhu hazvisi kunyadzomufambira. Uya tiite maprayers, ndine zvinhu zviri kundinetsa, ndine mweya katiri kundinetsa, don't worry, I will give you some money, wovopuwa mari, but problem hainaupera pamweya, ritoda zvemweya chaizvo, because mari haiwanike kune munhu, inowanika kubasa, unotoishandira. Mari haiwanike kuchecha, I mean undowanika somewhere, ko munotonoshanda mafactory, maindustry, whatever, kwese kwamungangoenda, handimukuzviona. Saka nyaya iyi inoti inyatsogarwa pasi. I don't know matongero vanonyatsoita, but dai pane mukana chaipo indada kumboti ndigirine ndombokwira kana bhazi chaipo, because ndakada kutoita zvendege mari yacho pinongo ndendisinawo, ndoda kunyatsovakwirira bhazi varume vaya, ndombosvika ndombonyatsobvunza ndirini, ndomboti ini chimbondipai nguva munhu wacho ari kuti akarepwa wacho kana zvichinyatsoita neuyu wacho ari kunzi akarohwawo bhurugwa akarepwa wacho prophet wacho magaya wacho, ndimbogara nawo pasi vese vari two. Uyu ndiye mubvunza mubvunzo yake, uyu ndiye mubvunza mubvunzo wake, ndoti saka iwe unoda kudefend defense yako panyaya yese, unoda kungodefend kana kuti munhu anopinda kuchechi kwamakandiwa. Is that your defense? Zvekuti unonetsana namakandiwa irival yako, pane any proof here yamunayo yekuti makamboitawo marivals namakandiwa, kana kuti muri kungotarisanawo futi neziziso reruvengo muchingoti UEFA isi yakakura baba, because I still remember kamuchitaura kudhara mukati kwamakandiwa chakapera chakazoda ilelele zvine zvichachedu. You know, I have been following machurches mari dzo dzakadaro todziziva, magaya akatozobuda akatozonokumbira regerero ra kuUEFA isi kwacho. Saka idzi nyaya idzi honestly speaking, ameno maybe it makes sense, maybe hazvisi kumeka sense, but there is something fishy panyaya iyoyi. Hatidi kuti titi munhu kana achinge ataura totaura zvekunyeba kana kuti ase, but tida kuvheta statement rake raari kutaura. I hope ndagona kuenzanisa masaidi yese, vanhu vekuyadha musaikuyeka muchindipandukira, vanhu vekumakandiwa haikona kuuya muchindipopotera muchiti ndataura nyaya zvisizvo kana ndataura ndichitora favor. Ngationesanei, ndo pane nyaya yacho. Ini ndo maonero andiri kuita, iwo ameno maonero ako uri kuita, but nyaya iyi magaya anoibuda here nekutaura kuti zoni munhu ndiwe kuchechi kwamakandiwa, because ko kana iri member yanga iri kutopanduka kubva kuchechi kwamakandiwa bhedga ndinobatsirwa kwamagaya, pamwe mweya mutsvene kwamakandiwa ungoita mushoma kakati gani mbondotirai kwamagaya ndiye achangopisa, oro anga agara ari kuchechi kwamagaya ndobva waona kuti pamwe arohwa bhurugwa, but asi nditagara mwari ndomuda regaidza ndinopinda kuUEFA isi, because ndokunechi kuna prophet asingarohwe bhurugwa. What's your take on that? Kulien TV, Team VAT. Asivanu wachishamsika. Kulien TV, aichatzika. Saka, subscribe, wozo laika. Nechawana zwisapa na chichazusha. Everybody say Kulien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulien.